ichokwadi muri yezimbabwe ndiri wa Washington marimire kana kuti bozhongora baba isabe correspondent ZBC National FM. Muri yezimbabwe ndiri mukati mekufamba ndadarika nepaushe wekunze. Aiwa muri yezimbabwe pane zvimwe zvinhu zvakanaka ndirika. Pane nzvimbo ine mvura yayo yakanaka, nzvimbo yakafenzwawo zvakanaka ndirika. Kuratidza zviri kuitika vanhu vari kugadzira nzvimbo yawo zvakanaka ava mukaitarisa nzvimbo iyi inzvimbo ine mvura inoratidza kuti mvura iyi yakanaka ndirika. Asi ndiri kuona sekuti nzvimbo dzakawanda dai dzaive nemvura yakanaka sezvizvi zvingadai zviri zvinhu zvakanaka kwazvo nekuti zvakarongeka upenyu iyo inobva aivhariki. Alright, ichokwadi muri yezimbabwe ndo zviri kuitika zvimgatarisa ushe wekunze zviri kuushe wekunze zvimuri yezimbabwe. Ushe wekunze ndo pandambodarika nepo apa ndichipaonawo pakanaka zvimuri yezimbabwe. Vanhu vari kumwa mvura zvakarongeka mukatarisa matepi aya zvokuti vanhu kana vasvika anokwana kuita iwo 4 1 yamuri kuona iyi 2e 3e 4e kureva kuti vanhu kana vauya kumvura ndirika vanogona kungoti vakawanda mumwe pake mumwe pake zvinhu zvoita sei zvinhu zvofamba kuti zviri kuchidarika kuti mvura ndo upenyu. Vakawanda vari kuchera mvura mukatarisa kune dzimwe nzvimbo dziri muHarare vanhu vari kutochera mvura kumakuva chaiko, vamwe vari kutora mvura murwizi but pana pakukwanisa kuisirwa mvura mukatarisa mvura iri kubuda yakanaka iyi. Chinhu chakadokeka muri yezimbabwe amene kwamuri kumuna kuti chii zviri kuitika mukati meguta reHarare kuushe wekunze iyi.